Tara mvura shamwari titoenda kudzimba. Kumba kwedu kakaipa. Varume vanavo pakazvimabhawa uku. Vanoroka nakadhakwa. Haya. Ndizera kwa ini zvongosirara padhondo zvidonzera mumba nebhandi zvichirara. Wako yanobvuma munzwaro? Anotobvuma nana akadhakwa achitsatsarika. Nyema chaiti. Kasi ndoda kutotatawa nekandabika. Hayi dondoni machaiti. Kasini wangu ndongomudhonza kola yototi pasi kana kadhakwa zvake. Kutorara ka. Kwa munhu akadhakwa zvanana sisina pawa. Anenge sisina ko. Yo, izvo. Fanike nyaka kandikanzona iwe. Zvakanototyisa nayo. Kapi. Ndikei. Ndakanzwa kamai yanzi yani. Maitoko. Kanzwa kapinda mpamani ngikinu mama itsoka. Azvakadii. Vanzi vakatora shuga kuisa mugaba ravo yemwari veshuga. Vakatora salt. Kutora hanzi muriwo rwangu waiswa pamoto beans. Kwakutora. Hanzi pawakatora ipapo. Hanzi kwamba wabuda nazvo. Vanzi vakavhara dho kwakubuda nazvo kwakuenda. Musi wapacho uya. Hanzi vakati ndakazvisungira muZambia wangu. Kasi nenda kazosvika vatu vasizipo. Vatenda. Vangoti aiwa takavatsvaga ndikavashaya. Ko vana kutotora nemadrinks aya vakusaidhi kuche. Vanenge vakatora iwe. Iwo mapetsa aya. Kozika akatoshotera kozi anga ari mangani. Anenge anga ari 20. Akazoonekwa mangani 17. Vanenge vakatora mangu. Kuti mboko vanoshaya chikafu nei? Havashaya chikafu va. Apa murume wacho namashandiro anoita. Anzo chinzi mukadzi anoba. Chii chanoshaya? Ende murume wacho anoshandira unoenda kutauni mwedzi wakaoga kavaya. Ibaba vanogona ndiani anogona kutungamira. Iskana kwakanaka here kwamagara pamabhaketi kudai? Kwakanaka. Muchine chinyakare makuhwa kare chaiwo kugarira mabhaketi. Vasikana magaoma mukore une here vasikana kugara pamabhaketi. Batachite makuhwa kwiro zero racho rinogara pamabhaketi neimi. Hamutonyari tatombotimbira munozorora chiisewo changoroorwa manje naiwe ugogara pabhaketi ndokuzotyika vana vamwene vanonetsa. Kana uyu tatimbotambota tanzwa nekudiridza kutimbira muri. Asika guwa renyu ramuri kuita pano musuwa rinoputika ka. Pachafa munhu. Regai zvedisi tichere mvura tiende kudzimba. taura henyu. Continue namakuhwa enyu. Takambotaura makuhwa atotara. Makuhwa anogarirwa pamabhaketi. Hakuna chimwe chinhu chinogarirwa pamabhaketi kunze kwemakuhwa. Tatomwa totema chibage ichi titorobikira vana. Saka makagarira chii zvino? Kutongozorora here. Munozororei vana vadiki vakaita semi? Munozororei? Taura henyu rajatitosawo pasaita. Inga zvakaoma. Timbozotocherera. Nati varume vakanavo pakumabhawa kwano yachitirova. Saka tisidoti kuti ichisumukai hamusumuki, hamufungiti kumba kunoda kuitwa basa. Varoora vechidiki vakaita semi muna makuhwa. Apa varume vanorova. Ini zvangu regai ndichaita zvekumba kwangu because uyu musikana uyu awane kurohwa mavanga apa murume wake anoita zvekutobaya chako nebava. Regai zvibaiwe hazvina kutokwana mukadzi anogara pabhaketi. Mange yesaya kurohwa kokubaiwa. Ini zvangu regai ndichere mvura ini nditoenda. Murume wake anotyisa. Ndoda kutokusiyai zvangu muchikukura nyaya dzenyu. Asi musuwa dzichabuda. Toonana mangwana. Ndakumboenda. Mofamba zvakanaka imi. Tikatitopamidza zvekutoga.
kungoda kuti anoita ivo vachiba apa vachitora shuga dzevanhu chotipaneza nyaya dzedu dzavachitoonakidza vakaoma